Welcome to Zim Celebrity TV. Inter-Africa na Stallion Cruise vokondzeresa guys. Ngava dzikame ndoma accident anokonzerwa iwaya. Last time pakamboita imwe accident vari kumhanyisana vachisiya vanhu kutoita competition. Vara zvavo road vakomana vakavhara awo. Umwari uda kutopinda ipapo 160 kilometers per hour vakomana. Paanopasipoza pane misha yevanhu pakazara bombi. Ayo vasadaro vakomana. Ona pakefu onaiwo kana ndimiwo. Indiri mu140. Ndiri mu140 umona zvavari kuita pakefu. Onai. This is not good. This is not good. No. Inter-Africa. Stallion Cruise. No, this is bad, guys. This is bad. Why are they doing this? Vanhu vacho vari kuwasiya muroad. Oh, look. Apotsa atoita head hold. No. Mapurisa anofanira kugadzirisa vanhu apa. Apa vakabhuloka road. No. Vakavhara zvavo road vakomana, vakavhara awo. Umwari uda kutopinda ipapo 160 kilometers per hour vakomana. Paanopasipoza apa. Pane misha yevanhu pakazara bombi. Ayo vanhu vasadaro vakomana. Ona pakefu onaiwo kana ndimiwo. Indiri mu140. Ndiri mu140 umona zvavari kuita pakefu. Onai. This is not good. No. Inter-Africa. Stallion Cruise. No, this is bad, guys. This is bad. Why are they doing this? Vanhu vacho vari kuwasiya muroad. Oh, look. Apotsa atoita head hold. No. Mapurisa anofanira kugadzirisa vanhu apa. Apa vakabhuloka road. No.